vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Iniwo ndiri murume ndakaroora uye zvekare ndine vana vangu 3 nemudzimai wangu tigere muno muSouth Africa, but pane zvimwe izvo zviri kuitika kwandiri zvekuti kana mudzimai wangu haatozvizivi. So mukoma Nashi, ndine imwe friend yangu uyo akabva mukufa last year, but zvinhuwo zvekutoti zviri kutondinetsa kuti ko why is it ava kundimukira chipoko, yet inini naye achizonosvika pakufa tainge tava kutowirirana. Saka iye zvake akazofa neaccident, but mugore ra2017 mushure mekunge tanetsana, because ainge ava kudanana negirlfriend yangu, ndakamubvunza akabva aramba, but ndakazowana evidence. Saka girlfriend yacho ainge ari wemuno muSouth Africa. Zvinova zviri zvinhu zvekuti zvakandirwadza, ndokubva ndachizotanga kufamba. Mukuzonofamba ndakabva ndazotaurawo neimwe n'anga. Saka vanhu vemunomu mishonga yavanonyanyisa kugona mishonga iyi yekuti vanokupa chiri chidyiso chekuti munhu iye kana akagara adya mushonga wacho anobva azotanga kurwara, kana yavanoti slow poison. Saka ainge achida kundipa slow poison, ndikati ini munhu uyu handisi kuda kuti ange achifa, but ndoda kuti ange achingorambana nemunhu wangu. So ndakabva ndazonzi since tainge tichipota tichinwa doro tose, apo patinenge tiri kudoro ndaifanira kuti ndinge ndichizoisa mushonga uya then kana akanwa iye anobva achizotanga kunetsana negirlfriend yangu zvekuti vanozosvika pakurambana. Okay mukoma Nashi, ndozvandakazoita paya. Ndakatora mushonga uya, ndakati ndatora mushonga then ndokubva ndachizomoti one day handei kugochi. Handiti munoziva kuti varume munokwanisa kutonetsana but mugoramba muchitongowirirana. So that is what I did mukoma. Ndakaenda naye, so takati tiriko kunzvimbo dziya dzekumafaro, tikabva tazoti tava kunwa doro. Pane nguva iyo yaakazosimuka achiti ainge achida kunorasa mvura, iniwo ndikabva ndati ndiwo mukana wangu. Ndakabva ndatora mushonga uya ndokubva ndaumwaya mudoro rake raainge achinwa, ndikabva ndatongoenderera mberi zvangu nekunwawo rangu doro. Akangoti achingodzoka neniwo ndichitosimuka, nekuti ndainge ndakanzi iye haaifanira kuti ange achizonwa doro inini ndichimuona. Saka ndakangosimuka mukoma ndokubva ndaenda ndikanwanda zvangu kuseri. Ndakatongomirira kuti ange achimbodzvuta doro riya. Ndakati ndagarako kuseri kuya about 10 minutes ndokubva ndazouya tikaenderera mberi zvedu nekunwa doro redu tiine zvibhebhi zvedu zvatainge takechawo ikoko. So akachizotanga kurwara mukoma uye zvekare nekusangana nejambwa nemunyama, ndokubva achizodzingwa basa. But akati adzingwa basa mukuzonofamba, sezvandainge ndakaudzwa nagogo vaya vakati ivo magadziriro avainge vakaita mishonga yacho vainge vakaigadzira nenzira dzekuti kunyange kana zvikazonzi afamba aisazobata inini but aizobata hama dzake. Saka akazoti afamba ndokubva azondifonera achiti ainge abata bamunini vake, munin'ina wababa, kuti ndivo vainge vachimuroya, but ini hangu ndainge ndichiziva kuti chainge chisiri chokwadi. Mukoma Nashi akarwara mufesi uyu kuzonosvika ndichidzokera kwavari gogo vaya, ndokubva ndazovakumbira kuti vange vachimusunungura, because ivo vakati jambwa nemunyama zvainge zvava kutofamba zviri muropa rake. Kunyange akabetserwa sei anongoramba achingotevererwa nejambwa nemunyama. But ndakabva ndazoti ndainge ndichida kumusunungura, ndokubva vandichaja paya vakabva vazomusunungura. Vakandipa zvekare umwe mushonga wekuti tinge tichizotanga kuwirirana sezvatainge tichimboita mazuva ose. Mukoma takabva tatanga kuwirirana paya, tikatanga kuita madhiri tose zvekare. Saka akazoshaika umwe wangu uyu gore rapera iro, zvekuti ndakatoendawo kurufu mukoma.
but ndakazongoti nerimwe zuva I was driving and mufunge zvenyu ainge ari masikati, saka ndichidhraivha kudaro ndainge ndichitogaya zvangu mari nechimwe chipepi changu chainge chandifonera. Munongovaziva vanhu vemuno kuti kana uchidanana naye akangoti ari kuda mari ukatadza kumupa mari iyoyo munobva matotanga kutonetsana. Saka ndaitogaya kutoti zvino mari ndichaiwana sei. Ndokubva ndatoona umwe mufesi ainge atori nemazibhegi ake, ndikabva ndamisa motikari paya because ndaitoziva kutoti kana ndikamukwidza ndaikwanisa kutoita mari. Muchinda uyu ainge achitobvawo kuMalawi achindiudza kuti ainge achienda kuPretoria uko kwainge kuina malaicha achida kunosiya zvinhu izvozvo. Ngoma takazowirirana paprice, ndokubva ndatoti mari iyi yainge yatoita yandainge ndichitsvaka, but takati tatifambei mukoma Nashe. Mufesi uyu ndipo paakati ndiri kukumbirawo kuti umbomisa motikari yako because handisi kunzwa zvakanaka, ndiri kunzwa mudumbu mangu muri kuruma. Ndokubva ndamisa motikari paya ndikamuudza kuti motikari sezvo iyo iine treka ndainge ndichida kuti ange achiita zvaainge achida kuita nekukasika. Akati iri mudhara. Saka mukoma akangoti fambei ndokubva apinda muchisango. Ndakagara paya mukoma ndokubva ndazoona kuti mufesi uyu ainge achirimo musango muyamwe. Ndikati zvino zvingaitawo here kuti ndanzi ndatevera munhu aenda kunozvibetsera musango. Ndakagara for about 20 minutes munhu nokudzoka apa ainge asiya foni yake mumotikari. Ngoma Nashe ndakabva ndatoti zvinhu izvi nyaya yatovapo ndeyekuti ndava kutozvitengesa. Ndakabva ndafonera umwe muchinda wandainge ndichiziva muPretoria. Ndakati ndamufonera ndokubva ndamubvunza kuti aikwanisa here kuzotenga zvimwe zvinhu zvandainge ndiinazvo. Ndikatora mapictures akabva ati iri ndinge ndichiuya nazvo zvinhu izvozvo. Mukoma Nashe ndakabva ndatorova motikari. Ndakati ndichirova motikari kudaro chakandishamisa ndechekuti ndakabva ndazoona mufesi uya ainge ava mumotikari. Ndakavhunduka mukoma, ndakati ndichinovhunduka ndokubva ndatoona kutoti chiso chake chainge chashanduka. Ndokubva ati iwe ndinika umwe wako Trevor, kouri kuvhundukei? Ndokubva atonyangarika. Mukoma Nashe zvakaitika ipapo zvakandinetsa because pandakangobatwa nechadzimira ndichizopepuka mukoma ndokubva ndatoona kutoti ndainge ndakatopaka paside peroad. Apa pandakaona chipoko chake I was traveling at almost 120 kilometers an hour. Mukoma, I don't know kuti what happened ipapo. Kubva ipapo kusvika pari nhasi mukoma ndo zvinongoitika. Ndinongogara ndichingomuona mumwe wangu uyu, so handizivi kuti ane zvaari kuda kuti ndinge ndichiita here or what is this. Ndokutanga kwayo ngozi here uye zvekare ndingazvigadzirisawo sei? But munhu uyu paakafaka it was not because of me. Handiti akazofa neaccident here? Saka why iye ari kundimukira chipoko? Please ndibetsereiwo mhuri yeZimbabwe. Munhu uyu ndakangomugadzira but handina kumuuraya kaini. Why ari kungoramba achingodzoka kwandiri? I have no peace at all. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna ndo message yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Zvakangooma hazvo vedu we. Ko kana kuri kunzi mishonga iyo yamakamushandisira umwe wenyu, ko kana kuri kunzi haina kuzo expire, how do you know? Maybe mishonga yacho iyoyo ndiyo yakazokonzeresa kuti umwe wenyu uyu ange achizoita accident over atsakatikira muaccident imomo. Saka achidzoka kwamuri maybe it is because he knows kuti imimi ndimi makamuurayisa. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Asi kana iri ngozi handiti inenge ichida kutongoripiwa. I think so. Asi let us try to speak with him in the comment section. Regetsaiti vatenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma. Ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Iniwo confession yangu yakamira sekudai mukoma. Ndine dehenya randinawo naro, dehenya rumwe musikana uyo wandakambofambidzana naye about 2 years ago. Iniwo mukoma
ndiri mbinga uye zvekare I am a blesser, and ndine chifo chekudanana nevakadzi kana kuti vasikana. Dai kwanga kuri kunzi ndaitokwanisa kutodanana kana nema15 year, but nekutya jeri ndinozotongomirira zvibhebhi kuzosvika zvavawo kuma18 ya 18 mukoma. That is the age that I only date. So ndine rimwe dehenya roumwe musikana uyo wandainge ndichidanana naye akazoshayika zvake. Musikana uyu ndakasangana naye mutown, ndikabva ndaona kuti itype iya inoda zvinhu. Takasanganawo padating portal, saka takati tasangana kudaro akabva ati ainge achida kuti ndinge ndichizomuona. Akabva anditi uri kuuya nguvai, ndikabva ndamuudza. Akabva ati iri bo. Saka iye ainge atoriwo munhu ainge achitobvawo kumhuri ine mari, because ndakatoenda ndikatonomuona kudheni kwavo kutoriwo kumadheudheu. Saka akanditi I am going to judge you by the way that you will be dressing, the car that you will be driving, that will show me kuti une mari here kana kuti hauna. She said show me the car that you are driving. Ndokubva ndamutorera mapictures. Ndakabva ndatoziva kuti zvatoita, because munhu asinganetsi kushandisa pamhiko dzeurombwa, munhu wekuti anenge achikara mari. Ngomanashe I then took one of my best cars that I have in my garage. Ndokubva ndaenda ndikabva ndanoona munhu paya. So akati achingoona motikari yandainge ndichidriver akabva ati you have melted me. Ndikabva ndati iri bo, ko ndainge ndichiziva kuti ndainge ndichida kuti ndinge ndichizomushandisa, because it had been 5 years kubva mishonga yangu kubva zvainge yaka expire, and I then renewed. So I have to renew mishonga iyi after each and every 5 years. Saka pa 5 years ndinofanira kutotsvaka musikana wekuti ndinozomushandisa pamhiko dzangu dzeurombwa. So mukoma ndakabva ndachizomuudza kuti ndainge ndatonakirwa naye. Akabva ati iri boldedi. Ndokubva tatotanga kutodanana paya paya. The very next day mukoma we spent the whole night titori kuhotel ndiinako kabhebhi kaya. Ndainge ndomupa mari. So when I am dating someone, I have to date that person from 2 weeks up to 2 months. Anofanira kuti ange achizofa. Musikana uyo anenge aitawo munyama wekuti ndinotanga kudanana naye gore iro richinumber 5, apo pandinenge ndava kufanira kuti ndinge ndichizorenewa mishonga yangu. So ndakati ndatanga kudanana naye ndokubva ndaenda kuMozambique mukoma. Saka kana ndaenda kuMozambique ndinofanira kuti ndinge ndichidzokera kuMozambique ndichiita sekunge munhu anotambura, sezvandakaita apo pandakaenda kunoromba. Ndainge ndisina kana mari. Hembe idzo dzandakaenda kuMozambique ndakapfeka ndidzo hembe dzandakanzi ndinofanira kuti ndinge ndichidzichengeta. After 5 years ndidzo dzandinopfeka. Mukoma nashi ndinotofamba usiku ndisingadi kuti vanhu vanondiziva vange vachizondiona, nekuda kwekuti ndiri munhu anozivikanwa kuti ndine mabusinesses uye zvekare ndine mari yakawanda. Saka kana vanhu vakazondiona ndakapfeka hembe dzakasakara kudaro, vanokwanisa kuzongoti ko iyi ndeipiko yamava kuita mukuru. So that is what I do mukoma nashi. So ndakati ndaenda kuMozambique kuya ndokubva ndazoita zvekare dzimwe mhiko dzekurinyuwa mishonga yangu, but kuti mishonga iyi inge ichizoshanda ndinofanira kuti ndinge ndichizotsvaka munhu wekuchekeresa. So ndine mimwe mishonga iyo yandakapiwa uye zvekare nerimwe banga iro rinogara muhari. Saka musikana uyu ndakazomuti ndainge ndichida kuti ange achizomboya kuzogara kumba kwangu mazuva acho paainge oswedera. So aiti akarara paya. Ndine rimwe jira dzvuku iro randinotora ndobva ndapfeka. Jira iri mukoma pose panonzi pafa musikana wandinenge ndichidanana naye ndinofanira kuti ndinge ndichizotenga mbudzi. Ndobva ndaenda nayo mbudzi musango, then ndinobva ndazouraya mbudzi iyaya. Mushure mekunge ndaiuraya mbudzi iyi ndinobva ndazotora jira riya ndobva ndarinyika muropa, then ndobva ndazongosiya mbudzi iyoyo inozodyiwa nezvinhu zvangu. Saka jira iri mukoma nashi rinenge rakazara neropa iro randinozofuka apo pandinenge ndava kuda kuchekeresa musikana wandinenge ndichidanana naye. Ndakaritora jira riya avete ndikabva ndanotora nebanga riya. Saka banga iri ndinobva ndazoriisa pahuma, pachipfuva nepadumbu pemunhu uya wandinenge ndichida kuti ndinge ndichizouraya. Zvinhu izvi ndakazviita kwe 3 days
mukoma. Mushure mekunge ndazadzikisa mhiko idzi, then I dismissed her. Ndakamupa mari. Saka mari iyo yandakamupa imari yekuti ndo mari inofanira kuti inge ichizoshanda pafuneral yake. Musikana uyu ndakamupa $3,800 because semunhu wandaige ndichiziva kuti vabereki vake vane mari, she did not need a lot of money from me. Then I released her. Ndokubva ndazomuudza kuti I was supposed to go on a business trip to China. Zvichikwadi mukoma. She went with me to the airport because I did not want to be around for her funeral. So when I was in China, ndipo apo pandakazotexterwa nefriend yake. Friend yake ndakazototanga kutodanana naye achitonditi Asha, Memo, not a real name, ashaika, angowanikwa akafa muspare bedroom make mukoma. I then celebrated, went out and drank myself to death, for I knew kuti I had successfully renewed my vows, because kana ndikatadza kuchekeresa it means kuti inini ndini ndinokwanisa kutofa, worse ndinokwanisa kutotanga kutopenga. So it is a celebration that I have to do each and every 5 years. I booked some Chinese strippers and we drank and we took drugs until we could not even remember our names anymore. Mkomana chimangwana acho makusensen, I booked out of that hotel and I went and I checked into this other hotel uko kwandaifanira kuti ndige ndichizozadzikisa zvikare dzimwe mhiko mukoma. After that was when I returned back to Zim, ndikabva ndazodriva zvangu ndikadzokera kuMozambique. Saka pandakadzokera kuMozambique mukoma, at that time ndainge ndiine mishonga yandainge ndichifanira kuti ndige ndichizonotora. Ndakadzokera kuMozambique ndokubva ndazotora mishonga iya. Pandakadzoka ndaiva nevamwe varume vaviri vekuMozambique ndakauya navo, vainge vachitomborina kana mapassport. Vanhu vekuMozambique vane zvivindika mukoma, because ndinofanira kuti ndige ndichizoshandisa dehenya remusikana uyo wandinenge ndabva mukuchekeresa. Saka ini pachezvangu mukoma ndine kakutya, saka ndokusaka tichizoshandisa varume ava vekuMozambique nekuda kwekuti vane zvivindi zvekufukunura guva. Ndakazoenda naye kumakuva uko kwaakavigwa musikana uyu, ndokubva vatanga kufukunura. Vakazongoya kumba kwangu, vainge vaine dehenya rake mukoma. Mukoma nashe nanhasi uno ndinaro dehenya rake musikana uyu, asi kunyangwe izvezvi, kunyangwe pamba zvikanzi pasvika vanhu, iro rinobva radhisapia. Chaunongokwanisa kungoona ndechekuti umo mune rimwe zibhaketi macho marinogara munenge makazara mavhu nezviropa, nekuti ndinofanira kuti ndinge ndichizopota ndichiuraya huku. Ndinouraya huku 6. Kana ndauraya huku dziya then ndinobva ndatanga kumwaya ropa pariri dehenya iri, nekuti rinotofema mukoma nashe. Dzimwe nguva anoti kana akatsamwa unotoona dehenya iri rinenge rakatovhura maziso richitobwaira kusvika ndazoita zvaanenge achida. Iri dehenya rake ndicharishandisa kwe5 years kuzonosvika apo pekuti mishonga yangu inenge yaexpire, then ndinobva ndazoenda ndobva ndazongonorirasawo musango. Asi kana ndarirasa kudaro mukoma, rinobva ratongonyangarika. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Ndo mbinga dzenyu dzamunochemera kaidzi. Anzi anenge aitawo munyama, aitawo munyama uyo wandinozodanana naye mugore rechinumber 5 pandinchifanira kuzorenyuwa mishonga yangu. Strange things indeed they do happen in this world. If you have a prayer request, please do come to my inbox and then you send me your prayer request. Ameno vedare munozvionawo sei toramba tichienderera mberi here nacho chirongwa chedu chema prayer request.